Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinodawo kureururawo izvo zvandakaita mainge muri mugore ra2023 ndakati ndabatira pamuviri. Zvino nhumbu iyoyo mukoma yainge ichida murume zvisingaiti. Apa wangu murume at that time ainge achindisema, akazototanga kutondifarira mushure mekunge ndabetserwa mukoma, asi ndiine pamuviri apa ndaimuda zvisingaiti. Apa ainge achindisema. Zvino akabva achizoti handidi kuti ungogara uchingoenda kuclinic because ndaiwanzo kuti kana ndikaenda kuskero then ndaikwanisa kuzodzoka late. Munongoziva kuti zvipatara zvemuno muSouth Africa vanhu vacho vari weak, even mashandiro avo avanenge vachiita vanenge vachishanda vachiita sekunge vari kutomanikidzwa vasingadi kushanda. Saka ainge ava kutoti zviri nani kuti nditopota hangu ndichikupa mari wobva waenda kwaprivate. So ndakabva ndachizoenda kune vamwe doctor avo vakazondirifeya kune vamwe doctor. To my surprise I then found out kuti the guy was from Zim. Mukomana achi takabva tachizongotanga kungoita nyaya neniwo nekutova actera because ipapo zvandainge ndava kunzwa kutova nzwira shuga. Kutaura chokwadi mukoma ndini ndakava sejusa doctor ivavo ndikabva ndavaudza maproblems mamwe andainge ndichisangana nawo kumba, and then he said as long as you are not going to tell anyone it is fine. Ndokubva tachizotanga kusanganawo munzvimbo dzakasiyana siyana tichisika bonde. Dzimwe nguva vaikwanisa kutouya kumba murume wangu asipo kuzonosvika ndichizono zvara mukomanashi ndainge ndichingofambidzana navo Dr. ava. Ndinganzi zvandakaita ndakakanganisawo here mukomanashi? When you post my story please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakatizira murume wangu. Mushure mekunge ndamutizira ndopa ndakabva ndachizopfurirwa navatete. Vatete vangu vakauya vaine mutsvairo. Mukomana achidai dzanga dzisiri nyasha dzaMwari, ndingadai ndisimo mumarriage kutaura kudai. Chakangovarwadza vatete ndechekuti ipapo pavakanzwa zvichinzi ndainge ndatizira, hanzi namama vakaita kushoropodza chaiko because vavo vana vose vakaenda nemuchato, and she was blaming my mother kuti ndivo vakandijaidza uye zvekare who spoiled me. Ndokusaka ndainge ndisina hunhu kuzonosvika ndichizonotizira, asi nenyasha dzaMwari mukoma murume wangu akabva ati semutemo wechechi zvaunotaura zviri nani kuti tinge tichiiswa paspeshamu. Takaiswa paspeshamu mukoma for 6 months. After that ndo patakabva tachizotanga kuronga nezvemuchato kwava kuzochata paya. But before that mukoma mhepo dzakambosimuka, vakangoya nemutsvairo. Mushure mekunge vauya nemutsvairo vakabva vanditi ndo chipo chako ichi chandakupa sezvo wapinda mumarriage. Ndakafarawo ndikati sezvo vatete vangu ava vagara vaine mari at least ava kutanga kuwirirana, because murume wangu at that time aivawo munhu wekutoti ainge achiri pakutsvaka basa. Saka ndo vandaitotarisira kuti vachapota vachitibatsira. Mukomanashi ndakatora mutsvairo uya ino handina kuziva kuti kana munhu akakupa mutsvairo unenge wakagadzirwa kana kungoita something nemutsvairo uyo waunoshandisa kutsvaira mumba mako, unenge wava kuti pose paya paunenge uchitsvaira unenge uchitozvitsvaira semarara uchizviburitsa mumba, so that murume wako kana akakutarisa anenge achitoona chimwe chinhu chinenge chichitomusemesa zvacho. So murume wangu akabva achizotanga kundishungurudza apo wekuudza ndainge ndisitomborina kana zvachose mukomanashi. Ndaingozviudza kuti Mwari ndivo havo vanoziva, until mukomanashi ndazozviudza kuti zvainge zviri nani
kuti ndinge ndichibuda mumarriage, but Mwari vakazongoti kwete. One day amai vangu vakandifonera vakabva vanditi, mwanangu, ndati ndichinamata ndangonzwa izwi randiti kwete, zvari kufunga izvozvo umuudze kuti kwete, ngaanamate nekutsanya. Mukomana wacho ndakatanga kutsanya ndigonamata. Then one day vatete vangu vakazongoya kumba vaine umwe mutsvairo wavainge vainawo. Mukomana wacho ndakaugamuchira mutsvairo uyu. Ndo rimwe dambudziko riripo rekuti kana uine relative yako inenge iine mari, pane dzimwe nguva dzekuti zvinorema kunyange uchinyatsokuona kuti munhu uyu anenge ndiye mhani ari kukonzeresa mamwe masituation awo andiri kusangana nawo, but ndiye ari kutokonzeresa chete. Saka zvinhu zvakadaro manje iwewe kunyange ukaona kuti ndinenge ndichitongoshandisiwa nemunhu iyeye kuti unge uchimuudza zvinenge zvichiti netsei. So mukomana wacho ndaitongoshingirira ndichitongozviudza kuti zviri nani kuti ndige ndichingogamuchira masituation acho. Vauya nemutsvairo kudaro ndakaugamuchira. Vachienda ndokubva ndafonera amai ndikabva ndabvunza mama kuti ndoita sei nawo mutsvairo uyu. Vakabva vanditi aiwa, urase mutsvairo iwoyo. Ndakabva ndachizongourasa mutsvairo uya but ndakangoenda ndikanousiya kuseri kwemba. Mysteriously mukoma mangwana acho makuseni ndakabva ndachizomuka ndichiendawo kuseri kuya ndikabva ndaona mutsvairo uya wainge wakapiswa. Mukomanashi wainge wakapiswa nechikumucheto kwacho uku, but usina kutsva. Zvinhu zvakandishamisa. Pandakada kuudza murume wangu, pane rimwe voice rakangonditi tora mutsvairo iwoyo unge uchiurasa. Mukomanashi ndakazotoita zvokutobuda gate ndikati fambei ndikapinda mune kamwe kasango ndikabva ndachizonourasa mutsvairo wacho iwoyo. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kunzouko chokwadi kune vanhu vanoroya, ende vamwe vanhu vanenge vachikuroya ndevaya vekutoti unenge usitomborina kana tarisiro, dzimwe nguva unenge uchitochivawo upenyu hwavanenge vachitorarama. Savatete vangu ava nemari dzose dzavanenge vainadzo, vanhu vanenge vachitovanyengerera, kunyange uchinyatsokuona kuti vatete ava vanenge vari kundishandisa chete, but still unongoona munhu achingodzokera kwavari. But inini hangu ndakazongozviudza kuti hongu kusekererana navo ndinokwanisa hangu kungosekererana navo simply because ndiye mbinga yemumhuri. If you try to go against her, vanhu vose vanobva vachizotanga kukutsvakira nyaya. So it is far much better to stay on her right side, but not zvezvo zvekuti tava nerelationship iri too deep. Dzimwe nguva mukoma vanokwanisa kungokubvunza kuti koma zuva ano kumba kwako kuri seiko, wagarisa mhani usingambouyi nenyaya dzekumba kwako. Kana vakangodaro chete, the chances are quite high zvekuti iwewe nemurume wako munototanga kutotukana for no reason at all. Lucky enough my husband is also my praying partner. Tinoti tabva mukutukana tobva tapfugama tobva tanamata. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Chinondirwadza ndechekuti ndine vamwe sisi vangu avo vakazofa vachichema ivo vachiti vainge vachitandaniswa nemabhinya. This was after ivo nemurume wavo vavhura rimwe zishop mukoma muno muHarare, zvekuti kana tose takatoshamisika. Vainge vakamboenda havo kuSouth Africa vakanogarako, munoziva kunonzi kurova, uye zvekare vana vavo vaitambudzika. Ndisu taitoona kutoti vana vadyei, vana vaenda kuchikoro here. Ivo waiti kana ukavafonera vachingoti zvinhu zvakaoma. Neimwe Christmas holiday mukoma vakabva vachizongouya vaine motikari rainge rakanaka nemari. Mukoma nashi sisi vangu vainge vaine imwe mari yainge yakawanda zvekuti vakatitora tose vakabva vatigadzika mukitchen ndokubva vati waridzai mazambia pavasikana. Ndokubva tawaridza mazambia namama
vana bhuti tose tainge tirimo semhuri ndobva vati ngativerengei mari. Mukomana Nashi, makamboverenga mari here zvekuti munoverenga mari kubva zuva richibuda kuzonosvika maneta mavakunzwa kuti taneta? Mukoma waiti ukaverenga mari ukamboisa pasaidi obva wazorora. Apa vamwe vachingotumwa nzendai munotenga madrink, tengai chakati. Mari iyoyo yange yakawandisa mukoma. Vakabva vachizoti vainge vachida kuenda kuHarare ndokubva vatenga imba. Mukomana Nashi vakatenga imba zvekare neproperty the following day, but hanzi musi uyo wavakatenga imba pamba apa hanzi pakazosvika zvigure zvakazorara po zvigure izvozvo pachitoridzwa ngoma pachitambwa zvigure pamba apa. But takazongonzwawo nerunyere kupe mushure mekunge sisi vazotanga kuita sekunge munhu ainge ava kurasika njere vachizonofa. Manje maneighbors munongozviziva kuti hapana anozoshayawo information. Saka takazoti totaurawo nemamwe maneighbors, vamwewo vainge vachiti vainge vakavaona sisi vakakwira mumuti ipapo hanzi pakasvika zvigure zvichiridza ngoma zvichitamba. Hanzi vanhu vakatoshamisika kuti ko vanhu ava vari kunzi vabva mukutenga imba then vava kutotanga kutounza zvigure, what is going on? Hanzi vaitofungidzira zvimwe kuda kuti sisi vangu vainge vatori n'anga because vainge vaine zvavainge vakapfeka vachiita sekunge n'anga. So sisi vakazosvika pakufa ivo vachingotaura kuti vainge vachimhanyisiwa nemabhinya. And Mukomana Nashi, we are suspecting as a family kuti pane pamwe apo pavakazoenda kuChipinge ikoko chete. I think pane zvakaitika Mukomana Nashi because dzimwe nyaya dzainge dzava kutaurwa nasisi dzainge dzava kusanzwisisika dzichityisa. Dzimwe nguva vaikwanisa kungoridza mhere apo pavainge vari kuchipatara vachiti daidzai mapurisa, ndiri mhondi inini, daidzai mapurisa, ndakadya matumbu emunhu, ndiri mhondi. Ukaona munhu achidya matumbu emunhu anenge atori mhondi. Ndakaponda munhu. Saka murume wavo aibva achizoti nyarara nyarara iwe, zvinhu izvo zvauri kutaura hazviko. Then ivo vaibva vatowedzera kutopopota vachitongopopota chete. So ndo zvakaitika kuzonosvikawo sisi vachizofa. Chakazongondirwadza ndechekuti vana mukoma vainge vava kutochiva upfumi uhwo hwainge hwava nasisi vangu nemurume wavo because zvose izvo zvekuti sisi vainge vorwara vachitoda help, vainge vasisina kana basa nazvo, vakatotanga kutogoverana nhaka ivo nemukuwasha wavo Bankuru, ivo sisi vachiri vapenyu. Ukuwo Bankuru vainge vasitomborina kana basa nezvakawanda. Ivo vana mukoma vakarequesta kuti vainge vachida mombe. Mukomana Nashi Bankuru vakati okay, mombe dzikaenda dzikanotengwa kune rimwe plot. Mukomana Nashi mombe dzakauya maBrahmani awa, then ndokubva sisi vazoroorwa varimo muchipatara vachiita sekunge munhu anopenga vachingotaura zvinhu zvinotyisa. Kana ini ndainge ndava kutotya kutoenda kuvisitation hour because dzimwe nguva vaikwanisa kungoti wakagara so vobva vatanga kuseka, vobva vati nhai sisi ko muri kusekei, vobva vati saka iwe unoreva kuti hausi kuona bhinya rakabata banga rakamira kumashure kwako. Bhinya iri kana ukangoita dzimwe movement handiti unoona zvinoita nyoka zvekuti kana ukangoita mamovement ari unnecessary inokutema. Manje ipapo pawakagara ukaita mamovement asiririwo bhinya iri ndaona rakugura musoro iwe. Mukoma vaitaura zvimwe zvinhu zvainge zvichityisa. Kana manesi ainge ava kutocomplaina kuti hanzi during night shift painge pasingachararwi pachipatara ipapo, sisi vachingotaura dzimwe nyaya dzinotyisa chete. Sisi vangu vakazoshaika zvavo asi shaya dzavo hanzi dzainge dzapesana. Zvainge zviri zvinhu zvaityisa zvakaitika ipapo. Vana mukoma ndo vakavaona sisi vaiti hanzi sisi vainge vasingatarisiki. Nanhasi uno mukoma Bankuru vakazoroora zvavo, kunoroora mwana mudiki form 4 yavakaenda vakanotora, asi vana bhuti havana kana kumbocomplaina. This was the same year mushure mekunge sisi vashaika. Vana mukoma kutaura kudai vane mari, vanoita zvemamaini, matraki, mabhazi, havana chavasina. Kunyange izvi zvekurima cotton vanozviita, but vakatanga kuita mari mushure mekunge vapiwa
mari nabankuru after sisi vazoshayika vakabva vatangirwa mabusinesses vachingoti tinodiwa nemukwasha wedu, tinodiwa nemukwasha wedu. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kuti madramas, but zuva raunozosangana nemasituation akadai anenge ari spiritual ndopa unoona kuti the spiritual world, it is very real. Regedzai tibva tapinda munyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini wamukoma ndoda kureurura kuti apo pandainge ndiri form 6 ndakabva ndachizomitisiwa neumwe windi uyo aipota achindipa mari achindikwidza kombi yake mahara. Ndaona kuti ndainge ndamitisiwa kuchechi kwainge kuine umwewo airidza madrums kuchechi, saka ainge agara achindida. Ndakatozviona kuti he was the perfect guy that could marry me. Mukomanashi akazondinyenga nerimwe zuva ndokubva ndabvuma. Akatoshamisika because aingoti kana akada kungotaura dzimwe nyaya ndobva ndatobva paari. So he was very shocked. Then ndakabva ndachizoenda kumba kwavo pandainge ndichiziva kuti vabereki vake vainge vasiko. Ndakabva ndachizomusejusa so that ndige ndichirara naye. Kwava kurara naye ndikabva ndati watondibvisa umhandara iwe. So akabva ati hakuna kwauri kuenda. Ndikabva ndatanga kurwidzana naye ndichiti da kuenda kumba because ndainge ndisati ndava nedecision. Akabva andikurira simba kwava kundikira muspare make kuzonosvika mai vake vachiuya. Mukomanashi ndakaita drama kwava kutanga kukamina ndichiita sekunge munhu ari kurwadziwa ndisingadi kubuda muspare muya. Ndakaita mazuva vachingoti muroora ari kurwara haasi kunzwa zvakanaka. Izvo ndainge ndisisiri mhandara zvangu, vaitofara mukomanashi. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kusvika pari zvino handifunge kuti anotombozviziva ini kuti ipapo ndakamunyepera. Handitombodi zvangu kumuona ari mumagroups, like magroups evanhurume. I am only happy kana ndikamuona ari mumagroups ekuchechi chete because ndinotya kuti kana pakazotaurwa nyaya dzakaita saizvozvo zvimwe kuda anokwanisa kuzosuspecta. Even Facebook tinoshandisa same Facebook. Nditori nevamwe vanhu vandakatobloka vanotaura zvinhu zvisina basa vekuZimbabwe. And I make sure kuti foni yake ndinongogara ndakaibata mumaoko. Lucky enough we both work from home. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.